Muri yeZimbabwe zvino hazvina kumira mushe ko zvinezvi ndiri kutambira nyaya panapa yandiri kuona iri kubudiswa nepaZambia uyo anoitwa Joseph Kalimbwe ari kuti just received info that former Zambian President Edgar Lungu, who left Zambia 2 weeks ago for medicals in South Africa, is actually in Zimbabwe having meetings with ruling party figures in that country. Got this an hour ago. It's clear Harare is trying to fund the opposition in Zambia. Ndo shoko riripo pakaipa munongoziva kuti president wacho ari kutonga ikoko akaenda echilema. We all know kuti haana chekuita ende atambe neZANU-PF, atambe neThis ruling party yekuZimbabwe, auye kana kuSADC summit, haatoatende kana itori serious ndo paanotozongoatendawo virtually kana kutongotuma foreign affairs minister wake ndiye anoita basa riro rekuuya kuZimbabwe. Iye anenge achiti aiwa ndine zvimwe zvinhu zvakawanda zvekuita here or anything, kana kuti anogara ari occupied pamadays acho panenge painoitwa zveSADC, I don't know. Saka panapa ndo nyaya yaakubuda iri kunetsa panapa. Ndiri ipapo in a said development parikunzi zvoni Air Force of Zimbabwe pilot Air Lieutenant Nesbet Tambudzwa died after the Karikone 8K8 jet trainer aircraft that he was flying crashed in the Geneva 4 area in Gweru today. Pakaipa zvina kumira mushe zvinosiririsawo vedu kumanaka pakaipa mawani wayo atinongoti rest in peace vamwe unokwanisa kuzvinzwisisa. War veteran vari kubudawo panapa. Nyaya yatiri kusangana nayo iyi parikunzi we are 10k war veterans in Manicaland alone who are still alive. Divided that into 150k, it means one will get less than $100, not including bank charges. War vets, we are one and we are so united. Only our leaders can be bribed but not all of us, said one senior war veteran. Zvikanzi zvekupuwa ma150 iri kutaurwa iri kunzi tozosheyana kuno kuManicaland tiri 150 tiri more than 10k. Saka ma150 ikada uishiyana tonosara idu $100 pamunhu, tichizoverenga nyaya yekunzi mabank charges. Ukuona nyaya iripo mari yakakwana unonga kutopa mari yenyika yacho yese akubanaka pakaipa. Mafume Jacob Mafume ari kudikitira nhasi, ndo imwe nyaya iri panapa. His worship Jacob Mafume, mayor of Harare, produces building inspection plan with fake signatures before commission. Mafume has found himself at the center of controversy as the commission of inquiry continues to unearth irregularities within the city council. Nyakakomana zvinhu zvakaoma kona ndikazvika chikonzi nyakakomana kekuma avenues aka pakaipa pari kunetsa zvinowanika. Ende kune imwe nyaya ndanzwa futi pari kunzi city council yeku ndigiriki pane city council iri kunzi iri kuda kupa vanhu maSamsung maS24. Saka vanhu vari kuda kutengerwa maS24. Ndambochiona hangu nyaya yacho, ndichadzoka nayo ndanyatsoona madetails, but imwe nyaya iri kuitika maS24 ayaka amenose vasingatengera nezvinhu ndi affordable because council chinji nonzi city council muZimbabwe inofanira kungonyarara. Anything chinongonzi city council chete inofanira kudai so, haifanira kubudisa mari ichiita zvinhu zvakadaro because vari kutotadza zvinhu zvakawandisa. Ozotengerana mafoni yato luxury tisati takambozviona ndezvekupi izvo. Ngavatengerana madiki ari affordable, ndo basa remaiteo kuti zviri kuzonzi totengerana maS24. Kwazoitawo umwe panapa uyu ya Team Chiwenga nyaya yemasoldiers yekuningirikini Zimbabwe soldiers cut off in Congo. Right, one of the top reasons why Zimbabwe got US sanctions is intervention in the DRC conflict in the late 1990s. It was one of the top demands in Zdera. US demanded Zim soldiers to leave DRC. The outburst from US government against South Africa may be about the DRC too. Akunoti nyaya yekuzonzi South Africa yakubatanidzirwa pakunzi takubvisawo zvimwe zvinhu zvemunenge muchiwana pafunding and stuff. Pakaipa Zimbabwe yayo nyaya iri kunzoni ndo zvimwe zvinhu zviri mudhizidhera zvenyaya yemasoja yekuningirikini apa nyika yese ndimemuchiudzwa kunzi aiwa vakativenga vari kungotipawo mukumapwirwe gomasanctions aiwa vari kungotipawo vari kungoti thank goodness zidhera chakabviswa kusina kazvemasanctions izvi iko zvino zvavanyarara manje. Ndakatonzwa umwe akuti imwe nyaya inoitika ndeyekuti mawo veterans ari kuita izvi
zvekuataka Mnangagwa izvi zvinokonzeresa izvi zvinoita kuti ikonomi inetse izvi chichichi vanenge vangotanga kungotsvaga kuti vobata apa vosiya apa votaura izvi vosiya izvi voda kutsvaga kuti panonyatsoita ndepapi because these days vanhu veopposition vacho vakanyararaka and it's very rare manje opposition yacho yakasara yavo yavakabata vakaisa muhomwe saka kuti vachiti opposition ndoiri kunikina ikonzesa masanctions iyo hazvichataurike pari kupisa apa muri yeZimbabwe. Regai ndimbokusiyai muchiteerera hanhasi vanosenda maaudios vakatsamwa vedu. Regai ndikusiyai muchiteerera this audio kana muchinge mune enyu maaudios munosenda nhamba dziri paskrini idzodzo mumamhatso kusangana nawo akutobuda panapa. Cullion TV muri sei pano? Ene ndati ndimbotaura zvekare zvishomanene. Hatifaniri kutya kuti munyika muna runyararo. Nokuti iyo nyika yedu inonzi Zimbabwe yakagara isina runyararo. Hatisi kuda kutaura zvekunana Gukura Windi. Regai titaure kutanga 2000 pachiitwa land reform program. Maurayirwo akaitwa vanhu kubvira ma-elections ese, maurayirwo aitwa ma-oppositions, maurayirwo akaitwa ma-generals, maurayirwo akaitwa vanaitaidza mara. Saka tell me Cullion TV kune vanhu vari kutaura zvepeace. Ipeace ipi yamuri kuda kutaura munyika isina peace? Kutaura kwauri kuita uchiita journalism Cullion TV unenge wakatotarigwa nezizvo zvokuti anytime unogona kuuya ukabatwa ukanzo abduct. Saka inyika yakaita sei iyoyo? Nhasi unonzwa munhu achitaura zvepeace. Peace iri kupi? In Zimbabwe we don't have peace. That's why uchiona chero nhasi mataura ndiri kuita kuti unzi wadrilla your borehole either kumusha either kutaundi, they need money for that. Kuti uzviwanire mvura yokunwa tanga wabhadhara hurumende. Ndochi ichocho. Kuti iwe unzi uri munhu wawana mvura yokunwa tanga wabhadhara hurumende $160. Ko yadi iyo hurumende yacho yauya yadrilla iyo vanhu vawana mvura yokunwa hatina mari. Saka what are you trying to say? For right now Zimbabwe hapachina peace yatingataura nezvayo. The only way ndeyekuti Mnangagwa ngaaende iye ngaaremekedze peace. Robert Mugabe achienda achibva pachigara haana kana kumbonetsa, haana kana kumbodidi, vakangomubata chete vakasvika pakuti okenda kuchisaina ndaenda. Iye atiza Mnangagwa uya kuno kuSouth Africa. Then they brought him back. Kana vanhu vakuti aiwa chimira president pakwana ka. Iye he must just understand that. Kwete kuti oda kutanga kuisa confusion vari kudzinga mamwe ma-MP vari kudidi. It's all because of Mnangagwa. Why? Because he started this thing. How did he start this thing? 2030 ndichange ndiripo. Waiti 2030 uchange uripo pai iwe uchiziva kuti nyika constitution inoti 2 terms. He started this. Saka nhasi una hatina chatinoda kunzwa kuna Mnangagwa kuti ari kuti nyika try to maintain peace while he can't maintain peace. Izvezi vana Owen Mudhan'ube vari kufamba vachipa vanhu vekwavo uko zvimafoni. Nyika inofunga kuti munhu akatengerwa foni oona kuti adiwa. How dumb are we? Instead yokuti uende uzvishandire uwane mari yako utenge foni yaunoda. Totaura zvepeace. Peace vani inotaurwa naMnangagwa iye asingazivi chinonzi peace. Kana aiziva chinonzi peace unofunga kuti mageneral mafira akaita Yesaya dena asina kuti iye zvimubate kuti why magenerals anga achifa kudai. But aingonzi wafa alright. Ndozvatati chida kuita sokuti kuri kufa mapepa. Izvo vanhu vanga vachifa. Uya mudhara wewo kuBulawayo General Chinga Dube pakangotanga kukriticize Mnangagwa kuti aiwa Mnangagwa unofanira kuchiregedza. Haana kana kumboita 2 weeks akatobva afa. Ndochi ichocho. Nhasi unototaura peace. What peace are we talking of? Akaramba peace Mnangagwa. Peace ndo yakaramba nokuti hadi zvine peace. Nokuti vanoziva kuti vakabvira kare vachiuraya vanhu. And we mustn't try to bootlick each other. Let us face the reality. Reality ndiyo kuti Mnangagwa ngaabve. Chero ZANU-PF ikaramba iripo tinoenda kuma-elections ari peaceful. Because munhu akagara achikonzera Zimbabwe kuti isava nepeace ndiye uyu Mnangagwa.
payakadyiwa ZANU PF nana Morgan Tsvangirai, the run and close zvikanza kuna izvozvo ngatite revote ikaurayisa vanhu. Munoti isu tine hama dzedu dzakaurawa, munofunga kuti tinofara nazvo? Munofunga tinofara nazvo? Owen Mudang'uve akauraya Matabeleland yese, Midlands yese, munoti vanhu vashoma vaiurawa? Tine hama nanhasi zvirema zvaigugwa mashort sleeve, malong sleeve. Ipisi ipi yamunoda kutaura? Isu tine hama dzaigugwa maoko munyika yamaiti ine peace because of the same Mnangagwa. Guys, man, come on, man. It's time to face head on. Kwete zvokuda kuswera ti zvinozoti peace zvinodai. Be part of it. Kana uchizwa kuti you are Zimbabwean, let us remove Mnangagwa. Simple. Iye anofanira kungozvinzwira kuti alright vanhu havachandidi ndakuenda kunorima. Oenda kundorima. Tosara noumwe achatonga iwawo 2-3 years kunosvika 2028. Kana tasvika 2028 toenda ku-free elections. Simple. Because our main goal is we need peace. But we can never get peace tine munhu akaita saMnangagwa. Ndo saka akatotanga kuplanta confusion achiti 2030 ndichange ndiripo. Instead yokuti iye pachaka aifanira kutaura kuti inini 2028 yangu ndakubva. Vice President wangu I am endorsing. That is to maintain peace. Iye ndo zvaaifanira kuita. But he failed to do that. Why? Because he knows it's very greedy. Mamiliyoni mangana vari kuba vachingotenga mota, mamiliyoni mangana vari kuba but kuchipatara kunei kuchipatara? Dziri sei nzira dzedu? Asi mamiliyoni vari kungoba. Zvinorwadza sei kuti uchida kudrilla mvura yokuti uwane yokunwa wotanga wanzibhadhara kanzuru 160? Zvinorwadza sei kuti iwewe uchiti uri kuda kutengesawo mafriziti ako kunzibhadhara kanzuru tax? Uri kusunda chingoro chiri kutorwadza wenzi tipe $10 yemutero. Nyika iri kuda kuti murunhu waye afe. Instead yokuti kusunda zvingoro hatichadi, vanhu ngavaende kuma-industry vandoshanda. They closed the industry kuti munhu aite murombo. Pedzezvo vakuya futi kuzokama futi munhu wacho murombo. Kana vachinge vapedza kukama munhu wacho murombo, voba futi zvemari yacho iyoyo. Ndochii ichocho? Dekwa chinzi mari yatakatora kuzvingoro, yatiri kukutorerai kuzvingoro, iyo taitisa icho chakati. Zvataitisa icho chakati toda kuti vanhu mutange industry ipapo. Mari yatiri kutora kwakati, iyo tavaka icho chakati. Zvitori nani? Mari yacho iri kungotogwa yatogwa yonzi ndeyaMnangagwa yabiwa pu. Yonzi inotengera vanhu motikari dzei. If we were working, hatidadigwe nemotikari, tinozvitengera motikari 4455 kuti iyi yabuda gore rino ndo yandiri kuda, iyi handichaidi nganditengesa. We can do that because tinenge tinayo mari yacho. Kwete zvokuti tinotanga tanzi ngatiite murombo wokuti kana ndikakutengera foni uchafara zvisingaiti. Ine basa refoni. Vamwe vachiita dzokurasa foni, vamwe vachiita dzokutoti handichaidi ndikuda kunotenga imwe. Iwe ndo pauri kushaya foni uchitonzi ukatengerwa foni wofunga kuti wadiwa stereki. Chii chinonzi foni? Can't you see this is mockery iri kuitwa nana Mudang'uve? And where is peace there? Unozwa hapachina zvokutaura peace. The only word we must tell each other is to say, guys, ngatibatanei, Mnangagwa must go. Kana aenda Mnangagwa totangira ipapo, zvapera. We will come to maintain peace, we will come to maintain this after Mnangagwa is gone. Chari kuzviitira iye chii? Chari kurambira iye chii? Ava vakadai anobva amhanya ndokupai 1.5 million. Unopa vanhu 1.5 million mawo veteran kuchipatara kusina mushonga. Wakadi kutora mari yo ukaisa kuchipatara vanhu vaite mushonga? What sort of a president is that?